Nai. Aiwa vanhu vakawanda vari kutonetseka kuti konhai kachongwe ko madhirama kachongwe hauchaiti madhirama sei. Kati aiwa ka madhirama ari kuuya, madhirama ari kugadzirwa, madhirama ari kubikwa. Handisi ini ndega, takatowanda vanhu muno muZimbabwe vakaita madhirama kudhara kana vakaita masong kudhara, masong asati apera kana madhirama asina kupera. Aiwa ini madhirama angu haperi, madhirama angu haiperi. Inini madhirama andakatanga kuita ka anongonakidza, chero ukazomuona ndafa muchangosvika muchingonakirwa. Ukatora paukama rangu naseverezo munhu akatanga kuroona nhasi chero akamboriona anoridzokorodza bozi wai hatitori zvinhu zvepasocial media totanga kuzviacta kana kutora tunyaya pasocial media totanga kuzviacta. Aiwa kana isu tinototora zvinhu zvine zvatouya ipapo zvazvitei tatoudzwa ipapo nevari kumhepo nevari kudenga nevari pasi kuti chinhu ndocho chinofanira kutoitwa ichi totochiita. Saiko zvino unoziva kuti iko zvino kwane tumwe tumacompetition chaunoona kuti unongohwa munhu adaisa atopera adaita mangwana uchakwanisi kumuka uchichiona chinhu ichocho bhozi chinenge chisina zvachiri kuita se vakubatsira. But chatotenda choti vekwakewo vanenge vatomupa fast forward, nzira yekukurumidza kuita se kupinda kuti akurumidze kufambawo nemota, akurumidzewo kutodhiraivhawo. So isusu tei takakonzi aiwa imofa ngofamba famba netsoka kana kuti munofa kuzofamba nebota makura mabrain mapo. Tine zvakawanda zvatakasangana nazvo zvisina sangwana nevafana vese vamuri kuona vachinzi kwanzi mufana akapenga mufana akadi. Aiwa tine zvakawanda zvatasina kutosangana nazvo. Pane nzira dzinotosanganikwa nadzo mukurarama. Kana wakanzi ucharora mudzimai mumwe chete ugosvika ufa naye haupa dzvengi, chero ukada kutsvaga umwe hatouyi. Kwete nzira yekunzi iwe unofanira kuita vakadzi 10 wechi10 ndiye mukadzi wako haupa dzvengi, chero ukadaita sei, chero ukada kudii, nzira iyi hautomboidzengi unofambepo. Kana wakanzi ucharora vakadzi 2 wechi2 wacho ndiye wako, unoona kuti mukadzi uyu ndadaiso oenda. Iwe kana wakanzi uchaita chipari chevakadzi vaviri, chero unogona uchitangira pamukadzi wechi5 newechi6 ndowakadzi kana wechi7 newechi8 ndo wakadzi waunozogara nao. Saka kune zvinhu zvokuti unokwanisa kunzi mukadzi wako cheche ari kumberi uko, chero ukaita sei. Kana wakanzi ucharora mukadzi womubhawa ndiyeye, kana wakanzi ucharoorwa nechidhakwa ndizvozvo, kana wakanzi murume wako iwe ndowechi7 ndizvo, chero ungatodla mishonga yese mugoita vana mugoita sochitifunga kuti kuitira munhu mwana ndokuti agare neni, unongosiyiwa shamwari. Munhu angona kusiya pasina problem. Kukanga kubika zvinhu zvonaka chaizvo itori problem. Iwe unoda kunofananidza nemurume wako waibikira zvonaka, iwe wakada kudai soso iproblem yaunongoitsvakira. Saka zvoti kwai madhirama kachongwe hauchabudisi madhirama. Aiwa madhirama ari kuuya. Ini ndinongowanzofarira kuti pese pandoita dhirama ka ngatiite dhirama rekuti munhu wese achiriona ka ngaaone something chaanodzidza kubva ipapo. Takabudisa manje rapasta iri rapasta vainakirwa vachiita yese vachiverenga mavhesi vachidii. Zvese izvozvo zvinhu zvatei tatonyatsokupiwa chaizvo zvofa kuitwa zvakadaro. Tikaita rwendo retsoka chero izvezvi vanayo haitoperi. Mistake yatakaita kuti madhirama dai tatakaziva kuti YouTube kare tisati tatanga kungofunga piracy ndo inodai so dai muchingonakirwa. Saka madhirama mazhinji akarasika, tichatomadzokorodza. Mazhinji madhirama mamwe kune vamwe vakamaona, musazoshamisika muti vamwe vakamaona vamwe havana. Saka toda kuzama kuti tidzokorodze ese vana paukama ese aya tichamadzokorodza in standard way. But hayi tinozvikunda mazhinji andaitotaurira mamwe madhara nditondi toda kuti dzokorodza pakwanzi unozosvika here papa here ayo ndo riri kutoya izvezvi paukama muchariona marovero aroda kuriita. Da kurirova zviri standard zvokuti chero mega muchatotaura kuti zvanhu izvika izvo. Hayi madhirama anotoda time. Isusu tinorova madhirama akatopenga asingaperi. Isusu tasiyana naBoss Dhumbu ka. Ana Boss Dhumbu anongorova kadhirama dai so chotopera usati watoona nyaya yacho ndiri kufamba kupi apa. Ende zvimwe zvinhu zvaizvo zvandakazoona inini ka vana Boss Dhumbu zvimwe zvaizvo zvitori review zvavanenge vachitoita zviya zvinhu zvavanotosangana nazvo. Zvitori review ndakatoona iyezvo ndaitonzwa chinzi muchemberi wake akaroorwa. Uyezve ndakatozviwa ndakatohwa anati wana achitaura
waitoti muchemberi waBoss Dumbo akaroorwa kwaMutare uko, iye ndo kwaakutogara, tonzi ndo kwaakutogara kana kushuti mazuva anaya kumashootings achikuuya. Mukatoona asingatobudisi madhirama vanhu vaive anenge atoo situation bcause munhu anga achitotambura Boss Dumbo anhu anga achitorohwa nenhamo. Saka the time abva atongoona kuti awanawo mudhara atoo nematrakiwo nechichichi akutoda kunotora license kuti akwanise kuita sei kudhiraivha. Saka isusu upenyu hatinofambi upenyu hwakadaro. Magitara ayo ndofunga mamwe maona kubva kudhara, ndo zvatichingoita panapa tichirohwa zvedu muCapital Studios mu basa richitofamba richienda mberi. Upenyu hwayo hwaita kunge munhu asina kukwana zvezvi isu hatikwanisi. Tose madhirama atinozoti anoramba achirarama. Hatina dhirama remunhu ratakakopa zvamunoona zviya zvokuti ukaona chinhu kuNigeria uzochiona chakuitwa muno muZimbabwe chichitiwa fake thing futi chichitiwa nenzira dzisiri idzo. Aiwa, so hatitoiti zvinhu izvozvo, hatitorina. Ndikakuudza kuti mhanza dzese dziya takadzigerwa, mukaona mhanza chaiyo yakapinda musoro wemhanza umu, dzakagerwa mhanza muti akudhara. Chitanga kupinda mustreet in 2008 Mwara ichiacta mwana wasu achifamba pawaya, ndichidzidziswa nana Ghetto. Mukoma Ghetto ndakatanga kuona mukadoma. Ghetto nana Matsotsi nana Penzura nana Pfaru anani vaitandzidzisa street theater. Mfana street theater ndaiswa ndindaichema mustreet. Yandaiswa pakopa kabhana paipa ndikachema. Hamusani mamo takazovhiringidzwa maakupinda machechi, because machechi ndo atata kuchinjana nawo. Haiko zvino kwatone machechi anotouya nemaspika ka. Haiko zvino muchikomba chechi pana fest chechi tisi taitozikamwa pa titosvika paipa yadaiso vana mudhara kapfupi vanga watosvika nembiri kudhara, because ndo akavhura matheater muHarare meme achita sei matheater achiri kubudiswa paTV. Nguva yematheater aibudiswa paTV achiplayiwa achita sei. Saka zonongoyo takutongorwa matheater madhirama achitorwa ipapo. So madhirama takabva wakati matheater takaita isusu ka nanhasi chero tikamaita anongonakidza, because taifunga zveipapo kusati kwatombwa nesocial media. Kusati kwatoona nesocial media zvokuti pamwe dai ndakatowapo time yana mudhara Mutirwa Fanza, ndo pamaionesa ipapo, ndo pamaionesa. So iko zvino vanhu vazhinji vanoda kuziva randakaita nemhanza ndiripo ndo Dzatisitsakuri. Mukaenda paYouTube mukatarisa dhirama rakanzi Dzatisitsakuri, pakabudisa Baba Alec Macheso album rekuti Dzinosvitsa kuri, ndo patakabudisa dhati dhirama iroro. Mukatoenda paYouTube notoroona. So zvokuti kwanzi tingati isusu madhirama zvedu ndezvesocial media akunyepa. Madhirama edu ese totorawo madhirama anotongoya ipapo. But naBoss Dzumba mutovaudza kuti vanenge vachiachievha kune vari padhuze navo, vanenge vachiachievha because vanhu vasina kukwana. Unotongoona kuti chero mapfekero ekaheti kacho ka takatozoti zvipfekawo zviheti izvi, tine zvistaira zvacho, ende mistake itoripo ndeyekuti iyeka anotozoona kaheti kakachongweka, kanenge kachitorawo kachongweka, kadheti kangu kaine karedhi kakadhizainwa nasekuru wangu, andokona ndo akati kadhizaini vakashayika. The late sekuru wangu baba vaMuchembere vakashayika, ndo vakagadzira kaheti kake zviya zvemusikarwa zvekumunda zviya zvokuti tisina zvokuita tichifudza mombe, sekuru akuperekedza kumombe obva angoti anochi ikandikugadzirire kaheti zvokukuvhara kuti umbosara ng'ombe waenda kutenga doro, ndo pakanga kachongwe kaheti kaka mwanditi kaheti kakachongwa. Saka munhu wese angonakirwa nayo kuti kaheti kakachongwa. Hamuna kaBoss Dzumbo ungaenda kunoroora nekaheti kae, ini kangu kanonzi totoenda nditoriwo munyai ndakatopfeka mai kake kae nekani moto ayo hana kukwana hana kutombokwana zvachese. But ayo madhirama totounza madhirama ayo tondowari kunesu vari kuchema achiti kachongoko aiwa ndapera kutora zvinhu zvepasocial media ndichikuekitirai, ndapera ipapo. Ndoda kuekita zvangu ndozvouya kusocial media, handisoda kutora zvinhu pasocial media ndozvidzosera futi pasocial media. Aiwa, handitori chinhu pasocial media ndochidzosera ipapo, ndofanira kubvisa musoro mangu zvichiya ikoko.